Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. Uncle Saint is my name. Chigotomba mana mai venyu chanzvadzi chamai venyu mimi handiti vana baba venyu vanotondiombera vachita tezvara. Musasoro zvenyu zera bandozvo, it is what it is. So nhasi ndiri panapa ndofunga muri kuzviona kuti takagara zvisina kunyanyojairika handiti kuleft kune variko, kuright kune variko, but ndisanda kuudzai kuti chii chiri kuda kuitika, zvizoda kutaurika. Kana wanga usati ndazvitaura kaizvi, ndazvitaura. No, don't stop, ndazvitaura handiti. Everyone knows kuti unofanira kusubscribe nekufollow our Facebook page Saint TV. So kungoda kungoradzawo zvishandwa, sorry, haisi kushanda, right? So ndakagara naWigo namuparend Wigo handiti vanoda kuti mbokurukura. Pano kama umwe wekuona kuti zvoni vana mai vedu kare vaiti kana ukawirana nawo ukawirana nonzi woremind one ndiri mai vako kani unotanda botso. Toda zvinzwa panapo kuti hazvisi zvikuitika kandaenda Wigo. Ngoma Wigo makasimba here? Ndinofara Uncle Saint. Muri sei, muri yeZimbabwe? Nhasi ndafara ndakuonai. Mubatike kazvekumhanya. Musingabatike, munogara muri mundege kamuita up and down. But makumbo azondigadzika manje. Yakurwadza ndege. Yakurwadza. Handiti. Muparend Wigo. Makadiniko. Makasimba zvenyu. Aiwa ini ndiri nana hangu. Tinotenda. Ndasingatoizoti munotombodzika mawo makadai. Ndinokuonai paFacebook apa. Ndinochita wakomana. Avatane kuchinja magiya kani kachita chikwira malevu. Manje so rinenge rakwira giya. Pane zvinogona kungoitika. Aiwa nhasi ndatouyawo ndiri mumudi. Panongozwa chete ndine show navo. Ndatotega ndigadzirire energy. Handiti. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti regai titange nemi mukoma Wigo kuti zita renyu chairo munonzani? Zita rangu chairo ndonzi William Mahlunge. Alright. Ndaka born and bred Chitungwiza, Zengeza, Pachitown. Alright. Makore api wawa? 1980, born free. Tisi born free yacho. Wana mobzi ndofunga waiteta kuzomanyiswa mutoitoi munguva yehondo. Wonderful. Right. Todzoka kunoko. Ukama hwakamira sei naWigo? Ukama huripo naWigo. Hungu ini ndiri mai wake. Alright, ndimi mwakamutakura. 9 months. 9, haana kuti agava mwedzi. Sine misikanzwa inenge yakazoita 10. Alright. Nyaya iripo kuti inini ukama, kuti munyatsoziva ukama. Inini ndiri mother waWigo. Alright. Inini mwana wandakazvara mwana ari 1. Alright. Dambudziko rakaitika. Aiva nemisikanzwa. Saka ndagara ndimukomutsako munodzari kana mombe rida kuti unogara ungoda idzo ita straight, ndo nyaya yainetse kuita straight. Saka manje aingoti kumunhu uyu si achingondidaro, ndaiti nini ndinofuma ndakafa semwana 1 anozomurayira ndiani. Saka kuita kwese kuti ina anazva kuti dziri kukalkuleta semunhu ane brain dzakawandisa ari kukalkuleta achiisa zvese musoro. Ndokwazopedza zvake chikoro chake chichi. Inini ndakaita form 2 munhu aitogona ndoita doctor. Kwakusina form 4. Kusina form 6. Doctor makabuda neshona nebebe. Aiwa, wakatoita madoctor aka. Wakaenda kuuniversity ka. Ndakati kwiti mutauro wangu, kwiti shoko rekwamwari. Vandazorora zvangu, no chirungu, no maths. Saka iye nyaya kungogara wakataurira wana iyi kai. Akati haiwa diita hako zvese tichasangana. Ndipo akazopedza moms haagoni kuti mama. Anambobvira kuti mama aiti moms. Kana asina but mai William. Ndio zvaaita izvozvo. Saka inini ndaingofanira pekuti moms.
Saka kana kamwana kakada kanongoti moms we go abva moms we go. Alright. Angozi ndimbovabate mja ndakanakirwa musuno uno apo papapinda kamwana kadiki so ndofunga grade 2 3 vakapinda tikati inini ndiani ko kumbo sikanzi ndiri shamwari yamomzwigo kurati alright ngatidzataenda ipapo anditi momzwigo imimi zviri kuratidza kuti imi mune munotamba nemazera ese pakutamba. Ini ndinotamba netudiki twese kana watokura kana wane dzimba everybody ndotamba naye. As long ndoda kumudzisa gwara kumpinza mugwara chairo ndaukaona ini nawo makore angu ininika ndinozongotutsiro kuti uite uchiremerera. Ini ndakazvarwa 11th April 1956. Asi kana ndautaura nene born 1952 na 73 kuti uite chiremerera ka saka wagara waziva makore angu. Saka ndozvandinoita izvo. Saka zvakazoita uyu manje uyu akabva anditsvinyidzira kuti ndiri dovho. Zvikazaiva ndiri to go to school. Ndati chikora chekuita aiwa chikora ndati musumudzire chirungu. Ndikati chirungu icho chirungu chagara chakangondiomera ada kuti ndiite seko munhu. You must go to school. Ndikati alright. Ini ndakatoona kuti ndatorwa nemunyati ane pfungwa dzakawandisa zvine inini dzangu dzinozopfuura dzake. Ndikati ezi ndoenda kuchikoro kwacho chikoro mudza chikoro kana wamboregedza chakaoma. Saka ipopo paibhadhara fizi zvese nesechau zvese. Makambhadharira fizi kuenda kuchikoro? Ndeibhadhara fizi. Saka anga akudzora futi fizi. Ndozatari pukazviri zvesanzi unoda chi kuenda kuchikoro kwacho ndova ndati ndiri kuda lanji secho zvese ndikatotenga mutaundu ndikati handidi kufamba netsoka mota ikatogadzirwa yekuti inonitakura skurani Wigo ungati skurani yamomu komomu zacho pane basa. Saka ndipo ndakaona ipapo manje. Saka ndaizoti kana ndiri kuda chinhu manje ndaizoti muparendi chakashota ndechakati ndo pakabuda kuti muparendi wangu. Plus anobuditsa mari anobheuka. Ndikangoti bheuka muparendi abva abheuka. Nemari yapukipi ndiye ndinonyanya kumudira. Alright, timbodzoka kwaari. Saka are you married? Yes, muri iripo. Alright. Saka muri ichiona muperendi muchibheukira muperendi inotiwo kudima. Aiwa yawo inenge iripo sufficient. Wozodai dambudziko ratiri kuita manje muno muZimbabwe. Anditi mari iri kuti kana ichibheukirwa kumuri kumuperendi inenge yakushota. Munotiwo kudii nevana anditi vane mhuriwo dzavo but muperendi ari kumusha. Unotoona kutoti mhuri yake iye iri kupfeka zvakanaka iri kudya zvakanaka but kuzoenda pamusha pavo muperendi zvine zvakaoma. Ipapo pori kutaura ipapo wauya chaizvo. Ini nangu I want to thank God. Inini Mwari ndaida wana 12. Kuzvara wana 12. Kuti Susan, Joyce and Mwari abva ati aiwazve ndikakupa madisciples aJesu aka. Jesu waiona zviri kumberi. Kuti ndikaupaona wakawanda aka waizotadza kundichengeta. Zvino wakatoisa tozonati regai timupe mwana 1. Inini ndaitogara ndakatogumbuka masisters zangu wani 5 6 chi aidi vanangoramba ndiine 1 mwana handichitambudzika. Asi ezvinezvi ndakutenda kuti mwana wangu ndikangomudza kuti ndarwara anati manye go and see the doctor. Ambomiri kuti handina
Handiri ngoti pamwe dai wangu ari wakawanda waya wakawa vakawanda mbeva waimbomirira pamwe mazai tushuka apa inini ndakandoparetwa madziso kuti ndione angamera kuitika angosendika umwe anogona kumirira achiti nhingi achaiti nhingi achakavha andimukona vana vakawanda vakanaka kana vari vanhu vane musoro iri level yedei but vamwe vachona vanogona kutoti mukuwanda imomo muchaona kuti hazvitobatsiri mubereki anototambura kutoita ungati achatofa achidyiwa nemadhadha pasina kana ari kuuya unoona ane mota asi wabereka wasi kuchengetwa zvino inini manje nemuparende wangu kungoti zvakati makuseni foni yaunge mapiritsi ekumwa ekuti makuseni masikati mane iri foni uri sei saka pari kubata sei saka zviri kudidini zvino akawanda vanombokanganwa zvino one akanaka ndakazototenda mwari kuti mwari makaita henyu makandipa one vakawanda ari one kudai nini hangu zvese hapana chasingatengi changu hapana chese everything anototenga alright toda kumbodzokera kuvana vane vabereki ande tiri kuti varipo vakatoberekwa vari 12 but pa12 hwavo muchanoona kuti havasi kuchengeta mubereki kana kuti vamwe varipo 4 kana vamwe vari 2 3 but mubereki haasi kudi kurangarira tiri kutozvioneka kumusha uku tiri kutozviona kuti timai avakawa vane vana vakawanda asi hapana chiri kufamba hapana chiri kutofamba inini ndakazovataurira kumusha uku ndakwidzwa ndege wenda kuitaro ndikati vana mai hamuna zvamakaona inini ndichandotaura kudenga kana kupinzwa mahara mudenga just because ndaona zvakapfuuridza kudenga kwacho avazhinji wana wakawanda anza ndimuke chipoko andimbomuke chipoko zvoti kana ndatofa ndafa zvatopera asi ndine chizoda bhenzi yangu ndakatengerwa bhenzi yangu iyi ndaiona motikari ichipinda ndikati mota inonaka iyi ine zita rangu bhuku remota ine zita rangu mota iyi yamakatengerwa nemukomana uyu kuti endai munotore mota kuNamibia kuElvis Bay uku ndakutumira ndaifunga ndikamota kadikiti seuni ndaimboendotenga kutora dzimwe kusvika kuona dzimota ndasvika pareception ndovati patasvika pareception what can I help you? I've come to collect my car, which my son sent you. Chakubuda manje makaendeswa kuchikoro. Chakubuda manje. Iye anotaura ngenational ana masvika munosvika muchiti national kutaura. Saka inini ndozo translate. Apa ndenda kunyepedzera unozoka. I've come to collect my car which my son sent me from UK. So okay, but may I have your passport? And it is. What is any mashunge? Yeah. Okay. Pesa zikazi Joranda. Come and get your customer. Adi ndiyatsa kuona ndakutonda. Idio chirungu chandakaendeswa manje ichi. Asokaita kundivhundutsira chinotiza. Uzochidzosa chinonetsa unotouya kwadi ndokuti chibude mbichana uchizo manje vamwe vanenge vasingazivi ndichazodzoka ikoko vamwe vanenge vasingazivi kuti chenyu chirungu ndechekuzoenda kamako ndechekutaimira ngoma wigu imimi kusaidi kwenyu manje ndezvipi zvamakadzidza zvakanyanya as a young man ari kukura ari ega namoms unoza chimwe chacho pamunenge muchiri kukura unotofunga pamwe unenge uchiitirwa utsinye fanga inini yes ndaigara futi nambuya nasekuru saka uku ndokwanguri kumatero saka pese ndaiti tikajamutsana nemoms ndobva ndangomhanya kumatero saka ndaitongoziva kuti kana vana gogas vaitoziva kuti kuti weekend zvinopedza zviri zvese ikoko zvinenge zvajamutsana chete ikoko so pakukura pepe unenge uchifunga kuti uri kuchiitirwa utsinye but ukatozvita senini handina basa rekuti ndinoziza sha tikatopinda mukicheni kana muchii ndinotokurovera kanga fried dzese chichi
kana nakuita kutanga cleanings kana nakuvanondiziva chaivo padheni vandombotiza vanozoti nhasi kwakakwidza saka zvese izvo zvinobva mukukudzirwa unenge wakaita but mukukura unongotofunga kuti pamwe kusatodiwa usingatozivi kuti unongori kutoita rutoumbilidzwa so ngatimbodzokerai ndakaona imimi ndofollowa Stereki pamunoita zvetravels muchishuta mavideos mazotanga sei yemavideos yandakuita especially kumayoutube ndo vandakuitaura zvangu my youtube channel inonzi Tag Along with William Mahlunge. I'm sure angosendi vachazoisapo vachazongoi mudescription zvimwe zvinhu zvekuti now ndakuona futi nemakumbo kuti zvakunetsa mashandiro andaizomboita nechichi plus ndakagara ndiri munhu anongoda hangu zvekutravela and stuff kuti unoziva kutofamba kutravela therapy futi iyoyo unoona kuti ukambobuda padheni ukambodai ukamborohwa nemhepo zvinhu zvinoita se unotodzoka watova nedzimwe pfungwa dziri bo so ndo zvimwe zvacho izvozvo. Alright, ndodzoka kwamuri Mama Wigu. Imi ndiri kuona pa-social media muchiita tunenge tumaskits muri mega zvenyu muchiita zvamune muchiita. Ndiani akakupa idea iyoyo? Zvakabva kupi? Because isi tinotarisa kuti imi mune zere renyu zve-social media but muri kutopusha page renyu zvekutodaro. Inini chandakasaka kuti ndidaro so inini ndine dambudziko guru. Dambudziko randinaro randinozvibhiga ndogona kutaura handotozvitemba kuzvitemba saka kana dai kuri kuti kushumaira kana kunzi tira kushumairwa ndinoisa kwekupedzesera inini ndikatangasika kwekutanga cheche yatovharwa havakuisei pekutanga vanoti saka vanhu vese mucheche vanonga kuti hai mibvai kanenhaimi hai mibvai waruda inini kuti ndidi kungosvimuka ndisina kana mbotaura nyaya wabodakati nenyaya chahapana vanonga vanotonakidzwa kurava zviri mamuri zvekuti vanhu vafare zviri mandiri zviri mandiri zvokutoti kana mbari akandiona izwi rakwira sanoti iri ranyanya iri ndere ko ipapo angosendi pandauya papa bhozi ndaona futi kuti zvimwe zvinhu ndinoda wanza kugara ndichiwapa kuti wagara wari on toes so ndakabva ndamboenda pakadriving school apa kati momzi chimboendai havakasara vachiumburuka vasikana wemo ipapa mangwana ndichitaure tinzi nyaya yedrive uri kuona manje ka ndaimuomesera kuita zvinhu zvese hanzi munofanira ndimuite driving school ndikati aiwazve ine nditozivi kuti left and right yacho ndeipi zvikanzi munotichwa hendei ndondobhadhara mari ndikunyoresei vandatsika madziro vandaramba kugeza zvakatomvura mogeza zvikati makasitanganira ndisina kugeza kuramba kuenda kuchikoro atotora mukadzi andinoseka naye mbuya maifirisi uyai waruramba kugeza bva wabva wandinyengerera kochii chirune ada ndiendesa kuchikoro ndizvokuchikoro inini handichadi zvokupota chitiza kuchikoro handichadi ndakazonyara mai ava ndageza zvangu ndobva taenda padhuze tasvika kungoona mota dzedriving bhiti yakaita kuti panda kuti ataunzo zvakuita hana maona mota dzakaita apinda ataura mari chichichichi yapedza ndikati saka inini zvinoera kuti ndinotopasa here zvanzi kutopasa chai ndikati izvi ndezvimwe izvi handifungi zvanotanga maita mareseni ndikati izvo kachirungu chiya chakuzotouya handidi ichocho ndapinda mawataura zvawataura tamboendeswa kukirasi kwacho taenda futi next imwe nedzakabatana urban and cheats taenda umwe wataura mune kompyuta chichichichichi zvikasaka munoda kuenda ndikati ndoda hangu kamedhemu kechidika kandiko kandiri kuda kemuchitsaka ndo kandinodaka saka ndio nyaya yakaitika yacho mangwana ndiri kutoenda iyi
Alright. Co-driver. Hanzi munoita auto. Ndikati inanditi auto iyi. Muri kuda manyo. Manyo ndabhazi rangu imanyo. Alright. Yoti ndikachiti gi. Uyu driver kana atanga ndiye ndakatarisaka. Anochisa munyuturuda iso. Ndobva bachisa kwatakagara uko. Abva apedza bhakiripa kudai so. Chaudzoka reverse. Saka ndozvadini. Kana ndio uri kuona ichidrive kamota baba. Wingonotsinye. Neno ringatimbone. Wingonotsinye. Ada kukuitisa ese. Aze munoita auto ndikati handisikuda kana ndatotanga zvechikoro ndautora manyoyo. Hai ndiye ndiri kutoda. Iyo inonetsa yacho ndinodambudziko unonge wakatarisaka. Wanozomboba yapa. Izvi ine ndikadongorera. Inenge ichitoenda. Ndipo ndinokuona kakuti zvinombofambiswa sei. Bati vanhu vanenge ana wigo munotsinye munoendesa chamberedzi kuda kudrive. Veno ringatimbone. Munotsinye chingotsvagai driver wangodriver. Driver wanaye. Ndinaye. Driver wanaye wanobhadhara driver wawo. Ini ndinotozvezveudza benzi yangu. Ndiye ndotozvezveudza. Kudaro driver achiteerera. Akutozoona panike basa rako. Ndizvo akatotaura hanzi ndikaona munhu anongotaura nezvedriving autondipedzera basa. Basa rakutopera. Because kana makuzvezvodza mega mune muchada mudriver way man. Makutoda assistant. Ndikatogona ka muraini ndenyikoridza huta pe. Ndikuraidza kuti ndakugona. Izvi hazvigonekwi nesu izvi. Indogona kutaura. Izvi zvekuzvezvodza hazvisi zvenyu. Mpare ndomwe anoshereketa uyu. Zvino inini ndakamuti hanzi kana usina kuenda kumareseni upkeep takanzura mari upkeep iyo ndo inonaka. Iyo ndo mari yamusiri kuda kuti ikanzura. Akakwesa pamukuru so ndobva ndano ndei zvikanzi upkeep. Ndasikazivi chinhu cheupkeep. Upkeep zvinore mutenga zvamunoda. Iye ndakati arikaende nangu kumareseni ndaukakanzura upenyu hwangu wese watoenda musango. Watoenda musango ndaini ndoda tunonaka pizza. Kunoka kuna bhega rakazvimba kudai pangari maeurope rakazvimba kudai. European countries. Manje rinokwana sei muromo? Bhega iro rinonaka kuti chinyama chacho chine chiri retisi. Angozini munofana kuzomboona kana maclips ekushipi. Haya ndokwatakaonerera. Alright. Muinava. Ndakapinzwa busy. Chimbondiudzai experience yekushipi. Maambopinde remvura maideri upinda mvura imi. Aiwa nyaya yakaitika ka. Ini kana ndiine muparendu. Handitye kufa. Asi kana ndiri ndega handidi ndomtemba kutaura chirungu. Ndozoti hambofaka ndirasisa nemawirirano etinoita. Iye inonzi wena hasani yekuti munhu unogona kurasiswa kana namai wako. Ave ndomutemba inini zvakatoitika tiri kutoenda umwe akatotaura kuti kune shipi yabheuka hechi uibva atanga kuti ndikati iutsanzwa wanhu iwe kana tikabheuka tinobheuka tiri tongomedzwa neshaki tiri wairi tobadzarova basi apana anobvunza ndokusvika ndakafara ini uchiona mubhaku munonge wakagara macho imomo uchiona bhakoni ndatadzodzara chinhu chacho mubalkoni unoona zifishi riyairi rakapfuura inini rinoti spina roti chabva ishaki iyo muchiiona ndichiiona mubalkoni muri kutaura imomo ichidaiwo muri makatarira ndakatarira so mpare ndipo ndakati mpare anondida ini hai handina mari but I'm rich in mind ndakapfuma rich in mind not rich in US. Muri rich in US. Muri kungoitira cheteka hamusi kuda kuti muparenda azive kuti muri rich. Moziva kuti hamusi kuda kukatirwa allowance. Inini
bhisi rangu upkeeping aina njatomboseki ndichese mufaro unopera saka ndizvo ndakangoendera driving school kuti mari ikakatwa upenyu hwangu hwese uenda musango zvaenda musango imi mapa ndoyamurubai saka muchimbondiudza imi mari munoishandisei because tiri kutarisa kuti zvoni hamuna fizi dzamuchiri kubhadhara wenyu mwana makabhadharira muparendi ndeyakutobhadharira mwana wake ini kana peupkeeping ini ndinodya ini handiendi kumba kwa1 just because vanogona kumuka makuseni wombotsvaira wowacha ini ndine nzara wozopedza wozoti 1 o'clock wakugadzira food yacho nei tii isina mukaka and buttercup izvozvo hateenderani ndotoda nyama musadaro kamunovhiringa vamwe hama dzimwe dzine chida ukokwa dzimba dzavo vachatadza ukokwa muchatadza ukokwa aiwa ini nauda achitaura kuti wakasvikaka wanotaura kakuti tokuitirei chii makajaira chii ini ndochitaura kakuti ndajaira sadza nenyama makuseni kumba kwenyu zvinonzara ka izondibvumidzi kusvika time iyoyo saka imi muparendi mwana wemuparendi handiti mwana wemuparendi imi makufanira kuti pamunoenda kwevamwe endai makarongedzera ndinomborongedza ndomborongedza kutoenda nazvo zvese ndaini nangu ndinorima zvokurima zviya but handidye mugayiwa ndinodya ngwerewere ubva ndichitanga kurima ndinotengesa chibage chacho ndondopusha trori ndotenga ngwerewere kana parendi ipapo pekurima tiri kudzoka pekurima tombodzoka kune muparendi handiti muparendi wigo imini vanhu handiti vanhu vanoti kudii vachikuonai nerelationship yamuinayo nemwana wenyu nemwana manje zvaitotori manje yakatofanira ukatoona wigo watoona momzwigo fishini nhangu ndo marelationships andinoda and ukazonyatsozvitarisa momzwigo mumba mavo wakazvarwa wari 10 ndingati pawasikana zvine zvasara ari 5 kwandiri ana mai wese ndio ana mai wese ukandiona futi ndipapapa ndikange ndakagara ndina mainini tine titori matwins tichitongodaro takatoenda saka ini ndo relationships dzandinongotrai kungomaintaina because kana nangwe ipapa ndichitokura chaipo vana mainini wacho ivava namukoma maingarandi ndo mukoma wakuna mai William takangoita sei kutoti titotange kutodya vana bhekoni watataurwa taitodyira ndaitomhanya ndaiti weekend ichitosvika ndoziva kuti ndikumboenda kumavenues anga achakosha kamavenues kwairema kusingangoendwe saka unotoona kuti ndichisvika ndonzi mwana uya chichimwe saka wese ndiana mai kwandiri wese hapana kuti ndinoti momzwigo ukatoona ndichiseka namomzwigo ndomasekere futi wese alright chimbondiudzai chimwe chinhu handiti chekupedzisira zvachona makatarisa mwana wenyu muparendi wigo handiti munoona content ravo ravanoposta makatarisa imimi muri kuona vachienda kupi momzi maybe pamwe zvanga zvichambotaurwa nevamwe pavanga vachingosika asvikawo panapa tisati tatanga vanongonida consistency plus nemaplatforms anenge enyu anaya because vamwe vanenge vasingawazive but vakanga vambopindawo futi mumaplatforms anaya vamwe vanhu vachatanga kuzoziva kuti kuna momzwigo wotanga kuzoita sei kuzovafolowa nekuita sese then vanenge vachizoita vachikurawo but kuva necontent zvavo unofanira kungoona kuti pacho zvavo ingori content hamusi kunyepa ndichidzokawo kwamuri handiti social media handiti pasocial media pana Facebook apapa hamuna kumbotya here mazuva ekutanga kuti kuposta pasocial media tichitarisa kuti vanhu vanotaura zvavanoda pamwe pachona vanhu havana ruremekedzo rwamakanga muinarwo kare
asi ndogona wapindurire papa vatanga wapindura alright inini paFacebook ndopadira panyaya paFacebook inini kana ndataura zvandendatauraka makomenzi anenge akuzotaura anenge akuzopindura mandi anondinakidza zvekutoti inini ndotoenda panight duty yeFacebook ndozotopedzera kumati ndatangana ndinopedzera rakakatotenga mubhedha KDV unodhura KDV uno king size unoona foni yazodonha kudai so ini ndibana ndichagona kuona ndikamuka makuse ndichikwazakwazawa ndikapedza ndikageza ndikatya ndakura kwamuri kurareo ndikanda ndiri panight duty yeFacebook kuro zvacho amamuri zviri kutonakidza chaiko kanjani imi makakura makatokura kusina mafoni kusina Facebook kusina zvese izvozvo kanjani musiyano wacho wave pasi zvino manje inyorenyoreka zvino akazotengera kanonzi unlimited haiko kakapere neFacebook muchingorova kana kuti uri chembera zvichatomboita harusi rugare rwakazouya makura here rwauya takura zvakauya tichakura soka rwakati kasike iye zvino zvari kurarama wanhu wagere zvini zvinonakidza saka ndichipedzisa zvedu anditi machida kupa comment pamusoro pemwana waMomzigo like zvamabva kutaura izvozvo zvekuti peji rawo handiti chimwe chandinonyanya kufarira zvangu pamapages awo zvese zvimwe zvacho unoza huge following tinogona kuida but small following futi yakanaka because ipapa tinotoona kuti ne 6,000 something yacho iripo it's more like a family vanhu vese vatoripo hatisati tambonyatsa kuti tinoexperienza vanhu uya kana kuti vamanegatives vanhu vachituka kana kuti vanhu vachitukana nevanhu kana saka ndinototi pamafans aMomzigo thank you so much dai mukaramba makadaro because tiri kuti ukama kutoti vamwe vacho zvinenge zvisiri pekungoti mafans nechi yatova family chaizvo zvekuti vamwe tinototanga kutofambirana nevamwe nekuita sei nevamwe tasangana paFacebook so ndinonyanya kutenda seri mafans aMomzigo handiti right so of recent ndakaona maphotos mamwe muri kubumhudzo mungada mumboti tsananguro chii chakanga chitora nzvimbo nyaya yekubumhudzo inyaya ndakangoudzwa nemuparent kuti semadzadze yanga yakuda kusvika timhomzi rwendo runonoshipi nondege tichazoendoitira Mother's Day pabumhudzo paold people's home ini ndaitongonzwa ini ndogara chitungisa ndotonzwa kuti kubumhudzo kunochengetwa chembere asi handasina ndambosvika ini vandati asaka mwana uyu ambofunga seiseko ndakatanga kufara ndikati inini ndinoda kunyanya kuona machemberero anoita munhu anonzi 100 ndichakuda kumuona kuti akaita sei saka paakasvika zvese zvine zvakatogadzirwa kudhara unga zvekushipi zvinogara zvakabhadharwa kudhara atakaenda nemotokari iyo bhenzi yangu tende yatogadzirwa zvese ndakatanga kuona vanhu vakachembera shuwa 107 104 vamwe vanenge varutonzwa kutotamba mumwe ndakatomutesta 1 2 3 pakaridzwa ndakatanga kujevha ivhaivha handibatawo maoko ndikati auya ne1 yangu mashoma dzakajevha zvakandinakidza zvekuti saka motonditora henyu kavazati ndombingere kati soro mutigona zodzora mbudzi boyfriend ke womuchindo takanakidzwa azonakidza newanzi Momzigo kwese kwaenda vanongoona boyfriend every year takanakidzwa pabumhudzo kune vanhu vakachembera wamwe noitotaura kuti wana wangu havatoi kondona wamwe wakati hama dzangu hazitoi kondona
but Wigo wapindwa nei kutifunga kudai so pakadyiwa imi food yachenge yakada kuenderana neyekushipi kwanzi uya udye utore shipi mahwani uya udye utore kana usina kuguta takasiyanoenzanzi mabebsikora daidya mwa mapeti zvimwe zvakazosarira zvingazvisarire machembere keke rakabva kusvika muchiunu mangu repakati racho ndakamira rimwe riri pasadi rimwe asi takazopedza repakati wani ndo rakazosiyirwa machembere takafara kani zvati pane mumwe atokura aidzina meja wacho zvanzi mudhudhudhu uya ndakati akuwa mudhudhudhu wachawandako akabva atangati amene ane makuriro wake ndakaonera zvine ndambudzo ndakazoona akaisa food including fish mazifishi aemahombe andikati zvino achadzepesa chembere tikaenda kukoti nazvezvi kwada imweni yange isingaoni yanga dzine makore akawanda wanosebe yaingotsenga zvayakavhara mazii ichisarudza nemukanwa endi ndiye aitonyanya kuda fishi takadya zvimwe zvokuti handikanga pakazoita imwe chembere yaibiridzira munhu kana wakura unobiridzira dzaidzi nhonga yemabhodhero muchiisa mukreti dzakaona kuti ndakundwa namudhudhu dzava dzatora tu wani wakafa wanoitiswa kamae magames chi hamwe anzi imwe drink kakata revival gwendere ichembe makaonerera takaonera saka makava nenguva yakanaka yakanaka mupare ndaibva abvisa mari munosheyana neimwe yakazonei yaZim Ninja kuti ukasvikirwa Zim Ninja unomuziva kwazi kana wasvikirwa nemaye unongochivhika uchidai so uchipedza wozopedza uchizoroa vanhu vakaita wangu akawanda chembere nemunin'ino wangu I was happy as anything unochiziva chirungu ichocho regai ndichimira ndinozobatwa kuti chirungu chinondinetsa vari kuona vanhu happy anything amene chirimo syllabus saka chipedzisa manje andini imimi chimbotiudzaiwo nyaya dzetraveling idzi uye tichiona futi kuti zvinezvi muri kuno muri kuzvifambisa sei what the plan inini the plan yandatova nayo because pane imwe calling yekuti unogona kumbofunga kuti ndiri nigirigini ndinomboita chininja womboda kuitiza kasaungana angosendi unozviziva nekuzviunderstand kana zvitongori mauri cheteka unongoramba uchingodzoredzwa chete kudzimari wadzoka mufomu mudestination yako yawakanyatsa kunanga chaichai for now zvangu ndambozvipira kuti nditomboshandira zvangu the underprivileged machembere nechi and stuff because pandiri nini life yangu yes handambonakidzwa kana moms vanenge vachitaura tambofara but unozoona kuti it's better to do something something good, something for the good cause so ndo nyaya yandakatotarisana nayo yezvinezvi kuti the bumudzo part was just only the beginning. I've got a bigger vision yekuti ndinenge ndinoda kuti ndiite like ipapa ndandivamatoya zvakanaka ndandiri kukumbirisa kumhuri yeZimbabwe kuti not just bumudzo machembere edu ariko vanhu vari kuda vane mainstitutions akawanda akasiyaya unongopfuurawo nepo ungosiyawo kasomething kahembe kachii vanhu vacho vanhu vanotenda zvakanyanyisa so I would encourage you kuti musangomirirawo kuti amene wanenge wachiita iwo munhu pache zvako unogona kungozviitawo can do something pana example yandikupa yavamwe mai vainzi vanogara kuSalim Mugabe Heights vanoita zvekuchengeta huku hanzi vanongoenda takatosvika varitoripo zvemukati zvese zvezvo vanongoenda vanondosiyirawo machembere business ravo woita sewozoitawo business so ndozvimwe zvinhu zvandiri kunyanya kuchema nazvo and I'm calling out as well kune vanhu vanenge mabig guys vanenge vana Tina Chemutarisi because no vanoitawo zvemafurniture nechichi
machembere mafurnitures acho adhakwa sezvaama old school. So inini hangu on my part ndichatry kuplayawo my part zvifambewo asi nechingokumbirawo kune vanokwanisa kutibatsirawo kuti tiite sei zvinhu zvacho tiite tese basa rotofamba and then ndisati ndazodzokera futi dai Mwari vakandikwanisirawo futi ndandofunga kuti ndisati ndadzokera ndipfuureni futi nekuchitungwiza General Hospital ndingotengo kana magombezi naJune asvika uno because vanhu vari kurara pasi mapatients vasina chekufuga. So ndo zvimwe zvinhu zvezvinhu zvekuti ndiri kuchema nazvo kuti dai tagonawo kuita moyo murefu, moyo unodawo. No, wonderful. Ayo, rega ndikutende nekuuya panapa. Toda kuramba tichikuona panapa. Ndinoramba tichiuya. Toda kuti tirambe tichikurukura tichidaro. Zvitanzwa tenga kokora. Nda kokora. Nda kokora. Ayo, hama itabasa. Tikampere ndwigu. Thank you very much. Aiwa tinotenda. Tichimire pano. Tinge tiri tinosangana zvakare. Aiwa muzondidedze ndisati ndazotaura futi ndakauya ndine imwe theme yandiri kufamba nayo zvinezvi yemayouth. Kuti mayouth musangogarire maoko. Don't just sit makangogara pazvimabridge. Ini ndakabva kuUK pari zvinezvi ndakangosumuka ne£100 yandakabva nayo. Mari yatiri kutodya yezvinezvi naMoms ichichi imari yatiri kutongobuda on a daily basis ndichibuda ndichinoita tumahustles. Nhasi uchispinda yakatopera bhozimga yacho $55 enda ndazobhadhara visa entry pa airport. So enezi ndakatanga from scratch 00 kutongobuda mangwana makuseni woenda undoita ka $3 $4 mangwana futi woenda undospinda futi. Capital yaunonge uchichema kuti hakuna capital you build your own capital from scratch, from zero. Mari yese inotangira pa 00. Saka nhasi ukaenda ukahasla ukatengesa whatever zvawatengesa kana $5 woisa paside mangwana undohodha something futi woita futi yaita $8 by the end of the month mari iyoyo haicharamba ingori $5 yawangotanga nayo ichikwira. And capital yaunonge uchida chaicha depending nebusiness rauri kuda it's very easy to get to 20,000. But kana wakangogara manje uchingozhamba uri pachibridge kuti ndina kwandiri kuona capital zvisva zvinhu zvinokutsikirira zvinotodhakwa. Aiwa, thank you very much. Nekuda kwenguva ndodzangozoita shanje. Aiwa, tinodzoka pane another day. Thank you so much. So guys, don't forget to go and follow Mpare Ndwigo and Moms Wigo. Also go and subscribe on YouTube channel yakanzi Tag along with William Malunge ku YouTube. Tag along with William Malunge. So from Uncle saying the only Zim Uncle Mpare Ndwigo, for now it's much love and God bless. Bye bye.